Iwe mkomana iwe ka. Chii chiri kumboitika iwe? Year in year out. Unongoita unge chidhumukwa year in year out. Nguwa ino ikangotanga kunaya chete. Tinongokuonawo ngoti mbombombo unoswera wakangogara pachitractor chako ichochi. Iwe mkomana iwe unoita unge wakaromba. To mari wakatora yeloni kubasa. Kuda kutenga icho chitractor icho chisingamuke ichi. Zvouri ukarumwa nemagona ako pakutobreedha mago ndako here ndako here ari pauri handi tractor yangu da kudada nezvinhu zvisingadadwi nazvo manje achakuruma uku ucharumwa zvako mira uone aiwe shasiyana neni tractor yangu isha zvouriwe ukafa nebp unoplanei chicho uri kuronga ipapo unozaka kutoya kwawaita kudai aiwe ndakanditofunga kuti ndikabatanidza maranza angu ndobva ndaenda kana pamisina kunoitei kana pajobek kunoitei kungonotora mapatsi etractor iwe uroti uda kuenda kusouth africa kunotenga mapatsi etractor imasifegasoni kai parts connection mfana ndo pane wanikwa mapatsi ose urunzwa ematractor kana ukada kuti 4D kana yako ichi Ferguson unoswira wasotwa newakomana ivavo vakanyanya kana tova nemaspare parts ese matractor fange chako chinoswira chamuka ichi iwe hausi kuziva zviri kuitika iwe unoswira wamutsa kani muno iwe unoziva joshiwe paseri pamwe yake iri kutoyoikajosha pura pana ndinonokuratidza mfanami parts connection unobvaona svese bo unoswera kutorowa mabhinda uka iwendarini time kana uchida kungoenda ndimunhu ukuratidza but yateta kuita manjika inini manjika yo uchapinda chi mukati unosara uri pagedhi wondipa mari yako indozobuda nemapatsi apa ndopa ndiri kuda manje kukoenda aiwa unonga wauda kutondiwa mari yangu aiwa but izino kandinda kuendesa aiwa tinongoenda tese kaningauri shangu ona ezvinezvi tractor yako ndaiona ichipfuura apa iri pahaya 2% changuoka handichazoenda tese iro kumashopu sa mutuli ndiwa unoda kupa 2% mari